Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Itwa emarali emsangano vazhinji ekumamisha tinenge tati aiwa nhasi izuva remusangano regai tinoswera nevadikani vedu tichifara tichipembera asi ndiko kutanga kwedambudziko ramukoma Jose vandigere navo pano vanotsanangura kuti pakaitwa rally kumusha kwavo musangano wema MP ndipo pakatanga dambudziko zosvika bladha ravo raita loose. Regai tinzwe kubva kuna mukoma Jose kuti nyaya yavo yakanyatsofamba sei kuti tizosvike pakuti vava nedambudziko ravari kusangana naro mukati meupenyu hwavo. Mukoma Joseph Makadi nofara masimbere nani kuri sei kumba kumba kuripo ndafamba zvakanaka ndafamba zvakanaka. Kumushande kupi mukoma Joseph? Musha kuurungu pacho kwana chief Chundwero chief nematombo titadarika kwana chief Chundwero nate chiri mumashure mbichana tinoita todarika tiri kuzasi kunonzi magonji wapedzera kubva muchari ndane nguva ndava 2017 kusvika nhasi musina kumbodzokera muchi ndambodzokera kumbati zvazvo zvekutongono papa parufu pandakangoenda neudzoka ngango ndabva 2017 yo. Saka kunoku kwarari murugara kupi? Kunoku kwarari ndogara kuSouth Park kunonzi kuAndersville. Tanzwa matitsvaga mukati ndine dambudziko randakasangana naro. Dambudziko iri rakatanga sei? Chokwadi dambudziko iri ratanga ndichiri kumusha kwandaivari kuurungu ikoko. Zvakaitika nzoti ndaitamba bhora. Ndiri mutambo webhora kudaro ndikazongohaiwawo pakuine gemu ranga ririko kunonzi Kareshi. Ndikaenda ikoko chisvika chichida kuti tambe bhora tasvika itonzi bhora hakuna asi kuti kune rally yanga iriko. Paitwa rally yainini zvemaslogan asingazvigone kuti maslogan vanoita kana vari panongaita rally paipo. Tabva tangonyorwawo tatikatowanda vanhu vakanyorwa ipapo atosvika kuma 31 vainyorwa itorwa ma40. Nguva yekuti vanhu vachinodya paipai vabva vatonzi tabva tatosarudzwa tichitorwa chiiswa mumota itoreswa mota yanga ine cage anga iri rori rakaiswa cage. Padaro zuva ranga rakutonodoka vanabva vatanga kurohwa. Panguva yakatanga kurohwa vanhu ndabva ndaita mukana kuti ndibude pavanhu vairohwa paipai bva ndatanga kumhanya. Ndakamhanya zvakanyanya mhanya sokuti wange ndandasvikira kuti boots chacho dzakatopera dzandakapfeka ndakateerwa nekombi anditeera bati yatonibata ndakutosvika kumashops kwakwazara vanhu. Ndangoti ndichibva mashops ndichisvika pamba musoro wangu wabva watanga kutema chibva ndaenda kunogeza. Chibva kunogeza ndichisvika ndichirara ndibva ndatanga kuita loose blood weti ibva yatanga kubuda nani stop isingatombomiri. Tongoramba ichibuda musoro wanga utoita serutotemwa nedemo. Nguva idzodzo ndipo ndapedza kutoziva zvona ndasatoziva zvona ndiri. Then bva ndatakurwa nengoro chiendeswa kuchipatara chemumagonji. Chitakurwa kudaro ndabva ndasvika pamagonji bva ndaiswa muambulance bva ndaiswa kuchipatara chihombe cheKaroi. Chisvika ikoko vabva ndisa catheter vakandiisa pakubuda kwaita weti nani stop paipai. Catheter vakandisa ikanzi inofanira kuita 3 days yobva yabviswa. Ndaisodaro 3 days dzakakwana kuti ndichibviswa pabva pashaika mari yekuti ndinge ndichibviswa catheter. Catheter yakazoita 8 days ibva yabatana nenyama chibva yabloka futi weti because inofanira kunge ichifambisa weti ichiendesa ifamba netube. Yabva yabloka weti yaya inoda kuti yange yabatana nenyama chibva yavhara ibva ndaibviswa. Ndaibviswa ndakaita almost 3 days ndichita weti yandaita yanga ine ropa ichirwadziwa zvakanyanya. Zvodaro ndichibva ndapuwa kosi yemapilisi andakapiwa ngari monthly andakapiwa. Ndamanwa kusvika month yapera mapilisi ayabva apera. Panguva idzodzo weti yangu yabva yatanga kubuda
ebuda shoma isina pressure nga singaende kurefu. Then nchibva ndatanga kumbodzoka kuna doctor ndobva ndapuwa mapirizi ndonzi kuona zvichiramba idaro ndase unodzoka futi. Sa zvangoramba zvichidaro sa ndakazobva kumusha then ndakuya kuno kuHarare. Problem yangu ramba ichingodaro chibva ndatanga kuenda kumafamasi chitenga mishonga svika 2020 pandarwara weight yakangobloka yangobuditsa madrop koti panguva ndikunzwa kuti ndanda hotele nditanga ngobuditsa madrop chibva ndaendesawo chipatara chandikaendesawo General Hospital. Sandasvika ikoko ndikanoiswa futi tube. Ndaiswa tube yakabva yatobloka zvokuti weight yanga isabude. Then papa nadoctor akandirapa abva vaida kuedza kuti vandise tube vakandisa mberi yanga isabude. Sa abva atirega iti teste toona kuti weight inowanika papi. Abva abaya paside pane pedundiro apa pamusoro apa. Weight abaya neinjection aibva adhonza kudai so. Abva adhonza weight yatozara musirinji yaya. Panguva iyo ndopapo patanga kutobuda neweight ipapo pasina pamwe pandiri kubuda neweight. Saka ikaita 3 days ichibuditsa nepejackson paipai svika pakabva paibva paputika paita ronda fandatanga kurapwa ronda rabva ratanga kubuditsa weight. Sa raramba ichibuditsa weight ronda redu chibva rarapwa rakutasera kunovhara chibva raputitsa futi pamwe. Then bva raputitsa nekumatest paside pabhora bva paita futi ronda rakabuda ipapo zvokuti bhora ratova panze. Chibva weight yatanga futi kubuda neipapo vaibva rapa. Sa panguva vaiti vakarapa ronda robva rabuda futi nepaside. Sa vaingobaya kuti pavanenge vachiona panenge paita kakuzvimba paipai pavanobaya paipai patanga kubuditsa weight. Sa 2021 ichibudiswa muchipatara. Problem yangu ramba ichidaro svika weight yabva yazotanga yabuda nekwainofanira kunge ichibuda nako. Then inga singabuda yainomawo but inenge ichitongobudawo but nemaronda munongoti nguva yechando yaya anombovhurikawo zvimba kutanga buda futi weight neipapo. Saka ndo dambudziko riripo. Ndoda kudzosai mashure. Ndanzwa muchiti dambudziko rangu rakatanga musi warohwa vanhu paRally. Chamakaisirwa muchimota kuti vanhu vanorohwa inhau yekutadza slogan here kana kuti? Ndatadza kutonzwiswa because pamuna nditori mwana mudiki ndatori kusekondari chikoro ndiri form 1. Panangotora munhu atonyora ngatori munhu aitondiziva aitova munhu wekumba kwataitogara kumaraini taigara mumasame area. Ndiye munhu atondinyora abva atongondiisawo ikoko. Saka pamanyorwa mazita mainzi kudii? Paakatinyora tinotomboziva kuti tanyorwa mazita. Ndasongoona ndatanyimwa chikafu fatanzi vanhu vese vanyorwa mazita aya varifanira kuenda nemota kwavabva asi pakuenda tataenda netsoka. Mota yakangosvika zatori kuma27 vanzi mota ichienda nekwamamufanira kuenda nako bva atotanga kutorwa vanhu baya. Saka makarohwerwa murodhi here kana kuti? Panowarohwerwa murodhi. Panowarohwerwa murodhi. Ndinoda kunzwa pakupukunyuka kwenyu muchibva mumota muchitiza. Pakupukunyuka ndakaita ndangoti vachitanga kurova vanhu murori paipai ndabva ndapukunyuka ipapo ndabva ndatanga kutiza. Saka pavatanga kudaidzira vachiti mubate ndibva ndaramba ndichimhanya vakanditeera. Saka kwakuine imwe kombi yanga ine vamwe futi vairova vanhu ndiyo yakabva yanditeera iyoyo haina kundibata iyoyo kombi yacho. Saka ndipo ndakazosvika ndichisangana neproblem iyoyo. Ndoda kunzwa ndanzwa muchiti bhutsu dzandanga ndakapfeka dzakatosvika pakupera. Pakanga paine distance yakareba sei kubva pamashops paiitwa Rally nekwamakanoendeswa muchida kunorohwa? Pantone nenge 4 kilometers kuti kubva kunonzi kuGariresh kuchitimbi svika kunonzi kwaHondi pantone distance iripo. Makapfeka bhutsu dzakaita sei dzakazosvika pakutopera nekumhanya uye mainzwei? Nazwa muchiti maite semunhu asvikirwa mainzwei panguva ino? Sekuti chii chiri kutoitika?
panguva yacho asingatomboziva kuti chii chiri kuitika saa ndozvikaitika. Mauye mimi kunoku ndazomuchiti makazoenda kuchipatara makaenda kuhospital kupi kwamaizobayiwako? Ndaenda kuChinaro Hospital Chitungwiza. Masvika kuchitungwiza mabayiwa nematambudziko zvakare maakusangana nawo kuti weti yakubuda but yakubuda nepese pese. Ndoda kunzwisa ipapo makazodzokera here kuchipatara kunoudza chiremba kuti pamakabaya paya pakazobuda zvakare rimwe ronda rakubuditsa weti uye vakati kudi? Vatozoona toti ndozvatoitika patatanga dambudziko randafambira ziro randakazorapwa vabva vatongotanga kurapa maronda vave vabaya anga aputika sapa akangoita seyakuda unopora vabva vatongondibuditsa asati apora. Ndandatova neimwe problem kuti maronda abuditsa weti zvasiri ndafambira ikoko kuchipatara. Saka ndozvinongondiradza kuti ndakakanganisirwa upenyu hwangu nokuti vakandikanganisa inonzi urethra tube inofambisa weti kuti ibude nekwainobuda nako chaichaiko. Saka vakaidisturba ndakatomboenda kuna dokta kune Parirenyatwa chida kurapwa vatombotirambira vakati dzokerai kuna chiremba akambokurapai ndianoziva zita reoperation yakaita ipapo. Saka pakudzokera takaita nyange ndikadzokera nhasi dokta wacho hatombouya angoona kuti ndini ndadzokera Chitungwiza iko hatombouya saizi kana atokanganwa. Asi makatombotaura naye nyeri? Handisati ndataura naye bva ndabva ipapo. Handitomboona ine ndikasvika ndikatomboenda last year but 1 ndichida kuti ndichibva ndanzi ndofanira kuona ye specialist wacho hanamuona hana kutombouya mbva ndanzi tokuadmita ndabva ndati kuti ndiadmitwa hazviite ngaindidzokere ndopandakadzokera. Saka zvitonetsawo toti ndozvambisa sei. Saiwo zvino mama ane mhuri here? Ya izvozvi ndine mudzimai nemwana wana. Saka hapana matambudziko amuri kusangana nawo here zvichida panguva yekusangana nemudzimai wenyu kana kuti pakugadzira mwana kwamunoita hapana matambudziko amuri kusangana nawo here nekuda kukanganiswa kwamakaita nachiremba? Matambudziko anotombowanika kunyanya yenguva yekutonhora ino because kwangotanga kutonhora zvakanyanyisa kuine makore zazvo maoperation aya anovhurika zvokuti kunyange ukarara nemukadzi unotoona kuti maronda anenge atokanganisika. Saka mudzimai makambudira pachena here because dambudziko iri makariita musati mawana mudzimai uyu makambudira pachena here kuti ndo dambudziko randinaro? Mudzimai anoriziva dambudziko. Vakazvigamuchira sei mama? Angozvigamuchira sezvazviri. Handambomuvanzira ndatongomuudza nyange nanhasi anotongoziva ndo dambudziko riripo. Saka iko zvino ndanzwamuchiti kana kuine chando maoperation aya anovhurika paneri pamakazomboenda kune chimwe chipatara kuti munonzwisisa kuti chii chiri kuita kuti nguva yechando maoperation aya aite seanovhurika? Mari ndo inotondibata kuti ndiende futi kune mamwe madokta so ndofanira kunge ndichienda kunoti ndioneke kuti zvinosvika papi because apa maronda acho anotongoputika kuti ukarapa rimwe ronda racho panguva yakunongotonha nogona kubudira kana pasaidi kana kubuda nepamwe parefu neipapo akaipacho. Saka vamwe vanoti hanzi ronda racho rinogona riri mudumbu blood chaiko chaiko because ndozvaakambotaura dokta wacho achiti hanzi blood rangu rakaputika rakavhurika saka vaiti hanzi rinolika weti nekusiri kwarinofanira kunge ichibuda nako rinobuditsa nekumwe saka that's why ichibuditsa nemaronda iwaya because inenge ifamba nepese pese inenge ifamba nemutsinga inenge isingafambe nemurodhi yacho. Saka panguva pakanga muine dambudziko iri nharaunda vaizvigamuchira sei uye makazombowana here nguva yekusangana nevanhu ava kana iyeye munhu akakunyorai mazita kuti ndo pakatangira dambudziko renyu makazombowana here nguva yekutaura naye? Ndakanambowana nguva yekusangana navanhu ava ndasingatode kusangana ndosaka ndatobva ikoko kwandaitogara ikoko ndabva ndatochinja mba ndatanga kugara kuno kuHarare. Tichida kujekesa ndazwa mutaura zverali yakanga iri yemusangano here kana kuti
opposition party. Ngari msangano ungoripo ngorwe ngari rally ema MP Msangano SANPF ngari SANPF anonza kwa kuna MP Gusha ndivangu ane msangano saka tozoti kana kune ma-MP kune makansela kune masabu pane here rubatsiro kana kuti kumhan'ara kwakanoitwawo nyaya yenyu zvichienderana nekukanganisika kwakazoita utano hwenyu mushure mekuitwa kwemusangano? Hazvina kana mbomhan'ara kana kuti asaizvo zvangu taingogarawo nago kusa vangondirapisawo sezvazvazvingoriwa hatina kana mboripota natase kuti atozoripota ndiko uku kuna specialist azondikanganisa ndiko akamboripota akambotsvagwa because aigona kundisiya muchipatara kana 2 weeks asingambouye chingoonekwa nemanesi anenge arimwo asingazoti ndorapwa sei saka ndopataizowana nguva yekuti timboripota taingoripota kumashefu avo ipapo ofonerwa onza oti ndiri kuuya anga asingatombouye zoti aigona kusvika maronda atokanganisika ototi panepo akatomboenda nenge 3 weeks ronda rikasvika pakuita ratoita honye ratoora zvikazouya mbva ndatanga futi isitati kudreswa saka ndo machallenji andaisangana nawo ikoko. Tichida kuenda ipapo pana specialist pane here pamunofunga kuti makanganganisirana murwere naspecialist zvichida kuti relationship yenyu izotadza kuva yakanaka kudai muite sekutizana kwamuri kutaura kuti nyange akatoona fesi yangu apa kuti ndini anobva atochinja nzira? Chikaika nchekuti pandakasvika muchipatara ndasvika dambudziko rangu risina mbokura kana zvoti ranga sikafanira kusvika pastage iyo zvoti ndizoitwa zvese zvandakaita kana kuzoadhimita kana tasei sa vatonsiya hama dzangu chitori right vaitoti weti yaita sei yakubuda because pandangu svika paipatara vaipa nchienda muteleti weti yabva tangatobuda saka vabva takadhonzerana nemanesi aya vakati sezoweti yakubuda munhu itoita sei taudzikira naye kumba ivabva ati munoziva sei kuti yakubuda zvamuchoso ivabva ati ngaamborare kuno kuna asi toona kuti anorara sei anomuka ari sei mangwana vabva ati manyiso hatina mazi vanza kurara anorara muemergency amubhadhara chibva ndarariswa paipai amene manheri pane mainjections vakandibaya manesi anga aripo tokutanga asipo mangwana makusenda atomwa ndatoo serious ndisingatodye ndatove serious ototi sa hama dzangu padzikava dzabva dzada kurova dhokta kuta sei kunetsana pakaita kunetsana kwakuripo sa ndabva ndangosiyiwa muchipatara imomo dhokta uchabva amboenda akafonerwa anzwa kuti kune patient yako nhingi anga asingatombouye sa pakazoripotwa ndopakazouya after 3 weeks maronda atokanganisika. Vakazoripota pachipatara ipapo here kuti vakatozoenda mumapurisa? Varipota vaipatara ipapo chibva ndatanga kurapwa ndozvo zvaiitika. Saka kusaenda kwenyu kumusha sekubvunza vana nchiita kuti mapezoenda kumusha rini inyaya here yekuti kurwadziswa kwamakaita nekukanganiswa kwakaita upenyu hwenyu muri kumusha ndozvaita kuti muti kumusha kwacho kana moyo unogona kuita sewatendeukira zvakare kumusha? Kumusha ndinotoni hanya nekuendako kutoti asi kuti mari ndo inotondinetsa kuti toibata semari yekuti tiende ikoko neudzoka kana kuti tesei kutoti kumusha ndotoda hangu kutoenda but mari ndinenge chinetsa. Saka manje pakushanda mabasa sababa tozoti sababa ndo vanenge vaine ndo musoro wemba ndo vanenge vakatarisirwa nemhuri nanzwa muchiti matoo nemhuri mukadzi nemwana ndo vanenge vatarisirwa kuti baba vachashanda vachaya nemuriwo vachabhadhira rent vachadii muri kuzvikwanisa sei nekuda kwedambudziko iri iko zvinoitiri munguva yechando? Panenge pakatooma ndotoita zoti ndotsvaga mabasa and then ndatsvaga mabasa ndendawana ndotsvaga vanhu vanoita mabasa zvafana ndotsvaga vanhu vanoita mabasa eplumbing anguwanda plumbing kana mabuilder kana kuti vanenge vaida kana kuti mastands
ndendangosirwa namba kwandendiri saka pane paidiwa plumbing paidiwa plumb kana electrician wandendangolinkisa waya anga achindibhadhara and then ndendatochaja mari kare kumurungu ndomuza kuti pane mari yakati padatwa basa reelectrician kana kuti pada kuvakwa kana padatwa plumbing ndendachaja kare ndobvisawo yangu ipapo and then ndomupa munhu yaya otoita basa ine ndichiona kuti basa raitwa zvakanaka here ndozvanenge chitongoita. Saka zviri kukupai cheuviri chinokukwanira here nemhuri? Zvongondipo chekuti ndikwanise kurarama ini nemhuri yangu ndozvanditongorarama nazvo. Saka iko zvino ndazvomuchiti iko zvino hayoweti yakubuda nedirection chaiyo chaiyo takatarisa imimi iko zvino rubatsiro rwamungade kubva kumhuri yeZimbabwe takatarisa nedambudziko rakakuwirai chi? Rubatsiro randoda nderoti kana bladha yayo richikwanisa kuti parunzi pakaputika pacho paikwanisa panorapika toda kuti ndirapo bladha irori rirapike mudumbu ozi maronda anenge achibudisa kunzi aya ukarirapa ronda notopora zvotondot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 o
putitsawo paipai wotoona putitsa kana nepamwe panhu pautobuditsa futi neweti nepapo sa toda kuti ronda racho rirapirwe mukati mudumbu kana murunzi mune ronda tobatswa ngatongoda sandi zvipi zvamaizoshuvira pangadai pasina kuita dambudziko iri zvamuri kuona kuti zvakanganisa upenyu hwenyu nekuda kwedambudziko kuti aiwa ndaishuvira kuti pandichakura ndichaita izvi neizvi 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 kana ndapedza chikoro ndindanzwa muchiti makanga muri form 1 panguva iyi chokwadi kuti zvinoita so zvazvikati wandei but inoda kuti chikoro chacho azongopererawo parod inoda kwedambudziko rachiroro tabva tatombotanga mborapiswa kuita sei muchipatara ndagara gore nehafu ndirimo nchirapwa saka zvabva zvatondikanganisa kuti ndiende mberi nechikoro. ndopa ndikuti zvamaishuvira imimi toti dambudziko iri harina kunge rakakuwirai zvamaishuvira kuti muzoita muupenyu hwenyu kana kuti neupenyu hwenyu chakanga chiri chii chazokanganisika nekuda kwedambudziko iri? Ndaitarisirawo kuzowo kana kuti nemabhizinesi kana kutotora license itawo zvedriving izvozvo ndozvona ndakatarisira saka zvabva zvazongopindawo nepamwe. Takatarisa kukura kubva ipapo mabva kuchipatara vamwe vatoma form 3 ka vapakati peform 2 form 3 nharaunda kana kuti shamwari dzenyu dzakarigamuchira sei dambudziko iri ramakanga masangana naro? Vazhinji vana varigamuchira vaitorwadziwawo zvakanyanya kuti mafambiro acho azvikaita vaitotendawo Mwari toti hatotendawo kuti uri mupenyu bhozi zvasina kumira zvakanaka panguva yacho nokuti vazhinji vatoshayikirwa neupenyu but ndakakwanisa ndichirarama panguva yacho. Tinotenda ndikana mune mashoko aminawo kuna chiremba uyo ari kushayika akakukonzeresai futi kuti muve nerimwe dambudziko pamusoro perimwe dambudziko, mashoko amungava nawo takatarisana nekurarama kwamakuita iko zvino nemashoko zvakare aminawo pavarume ava vakakurovai musi uyu zvakazokonzeresa futi kuti muve nedambudziko ratiri kutaura nezvaro muzara nhasi? Kuna chiremba vakandivhiringa upenyu hwangu ndongoti Mwari vave naye kana achikwanisa azonditsvagawo ndikwanise kukumbirana naye regere titaurirane nokuti iye paari izvezvi haasi tombozva kuti ndiri mupenyu kana vazhinji vaivepo panguva yandakarwara pachipatara ipapo hapana tombozva ndiri mupenyu because akanditondibuditsa muchipatara ndichirwara ndichitosundwa pastretcher achitonditi wapora achitodzokera kumba. Manesi anga aripo vaindoona achirwara vakachema buditsa musodzi vakati munhu asati arwara manheru chacho hatina kumborara naye zvakanaka madi mamira kuti asai kumudzosera kumba asi akangondibuditsa zvakadaro. Kune vakomana vekukurovaya
vanongo tinangu azhinji kwavari ndongoti Mwari vave nawo vane zvese vanoitawo muupenyu hwavo. Tinotenda mukoma Jose nenguva yenyu. Mazvinzwira muri eZimbabwe vandakagara navo pano ndimukoma Joseph vatsanangura vakati kumusha kuHurungwe ndakabva 2017 kare kare nekuda kwedambudziko randakasanganawo naro takarohwa tiri vakomana. Ndofunga ndakanga ndichiri nemakore anokwana kuita 14 vari form 1 paya pekuti ukangonzwawo kumusha panzaiwa kune musangano ndokwatinomhanyira sevana vechidiki. Asi ikoko hazvina kuzonopera zvakanaka nekuda kwekuti kwavaitwa kumusangano zvinhu zvichapera seurongwa hunenge hwakaitwa nevakuru kuti aiwa pamusangano kunodyiwawo, kunofarwawo, kunoitwawo maslogani. Ivo vanotsanangura kuti kutadza kwatakaitawo maslogani iwayo aidiwa pamusangano wema-MP. Hatizive kuti ndizvo here zvakakonzeresa kuti tizotakurwa tiendwe nesu. Takanorohwa takazvambaradzwa zvikuru, vamwe vakarasikirwa neupenyu. Asi inini ndakaita sendasvotoka ndikatiza ndikadzokera kumashops. Asi kubva ipapo ndopakatangira dambudziko rangu nekuda kwekuti ndakamhanya zvakanyanyisisa, ndakatemwa nemusoro, ndikazoita dambudziko rekuti bladha rangu rakava loose. Ndatiwo ndarapwa pachipatara kuKaroyi ndokuti regai ndichienda kuHarare kunorapwa zvakare, ndokusvika kuwana nerimwe dambudziko paChitungwiza General Hospital pana specialist akarapa mukoma Jose. Kana uri kuona muzuva ranhasi ndofunga mashoko avo wamanzwa. Hanzi vakandiburitsa pachipatara apa ndiri murwere zvekuti manesi akasvika pakuchema kuti komadii mambovasiya tamboshingirira kuvarapa. Asi specialist akati aiwa atopora ngaaende kumba. Mazuva matambudziko avari kusangana nawo kana kuti avakasangana nawo kuti weti iyoyo yakanga yava kubuda nepese pese, nzvimbo dzakavanzika manzwa kuti dzakakanganisika. Ivo sekutaura kwavari kuita vari kuti ndakaudzwa kuti bladha rangu rakatsemuka mukati. Kana kuine vanokwanisa kubatsirana namukoma Jose, namba dzavo ndo dziri kubuda paskrini apo. Ngatibatsiranei namukoma kuti ramangwana ravo rive rakajika. Vanyatsonzwisisa kuti vakakanganisika papi kubva pavarapwa naspecialist uyu. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyabyo tichiti chesarai.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.